Maita basa ngagare pasi yave nguva yekuti tirwendayo zvepamutemo netsika dzechivanhu tichingamidza munyama yakopa kusvika kwavaita. Saka chakumbira vana baba tichirekayo mumashure mavo kana munodzidza Next penya. Ndoda nyaya tiedza kukumidza kunyora nda. Kemi kutiyo. Makani shibisa stana kutindeka. Eka para makani sina kupara kutindeka eka manisa uzowana. Eka ina ujeni. Eka umasina. Dora hivi dora je. Pamsoro changami. Yangu kuti gore ra 2021. Gore ra 2021 ndaka muna December. Mwana wangu last born akarwara. Aizarirwa kubvira chibengero chakaita. Saka aizarirwa zvakanyanyisa. Saka mwana akatirwarira tiri pambazi vari kuma 33 so. Saka ndobva ndati isusu hatiite kuti timukire tonorapisa mwana. Saka mangwana kuseni kwachena. Zvikanzi zoni ini handisi kuenda kunorapisa mwana, ini ndine kwandoda kutoendawo. Ndikati ona uri kuti une kwaunoda kuenda but ona zvakaita mwana akatotadzwa tadzwa mwana akarara ari kurwara serious. Saka tosiya here mwana achifa. Nyararai vanhu kana tichitera nyaya. Ndakati saka tosiya here mwana achifa nekuda kwokuti iwe unoda kuenda kwauri kuenda, ini ndinoda kuti tiende kunorapisa mwana. Zvikanzi handisi kuita izvozvo here. Ndobva aenda kwaakaenda mudzimai. Aenda inini ndobva ndaona kuti nyaya yacho yakaoma kuti ndisiye mwana ari serious. Kuti ndidinda zvishandi pandatora mwana ndobva ndaenda pa next door. Ndobva ndasvika ndikati asekuru nambuya mwana uyu tarisirewo zvaakaita. Asi amai kumba uku vari kunditi uda kuenda kupi nemwana uda unorepa mwana. Sezvo mashoko aya agara ndomugariro wavo kumba wachitaura kuti ndichakusungisa chete. Zvadaro ndakatako sekuru vakanditi iwa ungasiye mwana achiparara nemhaka yekuti ivo havasi kuda kuenda kunorapisa mwana. Chokwadi ndakabereka mwana wangu iye ambopinda muno. Ndabereka mwana wangu ndaenda naye kunonzi kuFakanya village kuGora. Ndikasvika ambuya ndokwa vakamborapwa nhova vana vangu vese. Saka havana kuzondinetsa nenhova. Saka ndakati pamwe zvinokwanisa kupera. Ndokuenda kuya ambuya vakasvika ndobva vabikira mwana mafuta ndobva vamudhoza. Ndikati mupei ari mumba menyu yayo ndonotenga. Ndobva vamudhoza nemafuta aya. Ndokuzotisimudzana nemwana wangu zvikanzi no baba ini kandikamwa mafuta. Ndoda kuti muzonditengera zvakati. Nokuti ini nemwana towira. Ndokupedza paya ndobva ndaenda kumashops. Ndobva ndasira mwana amai guru. Vamwe vanotengesa pamusika uri paGora. Ndikati amai guru ndisarirewo nemwana uda kumboenda pamashops ndonotenga zvaari kuda. Apa atiri kutu manje nemafuta aya. Ndobva ndachimhanya pamashops ndobva ndatenga kagrosari kake kapepa big so nemadhaiza andakakwereta tatoa dzeChristmas tiri kuma 15 ikoko. Saka so ndakazotakura mwana uya ndamuwana arutsa pana mai guru. Ndakaona patatsva mwana arutsa vafushira pamweni mwana arutsa. Ndikati ndozvatinoda kuti aite pamwe angabatsirika. Saka ndakabva ndatakura mwana. Ndikati amai guru maita basa ndatakura mwana bva ndaenda naye kumba. Ndichisvika kumba ndakaona vapamba zvikanzi wangoenda kupi nemwana, wangoenda kunorepa mwana. Manje ndida kutoenda naye kuchipatara kuti anoongororwa. Saka akudya tunhu twandamutengera tuwe zvakutoratidza kuti mwana akunzwisisa kuti nyama dzake dzakudzokedzana. Agara pabhenji sepapa. Vakamubvuta vida kuti vamubvute kuti handei kugezesa tiende kupi kuchipatara. Saka ini ndopa ndakaona kuti ndakugadzirirwa nyaya. Ndobva ndati uyu manje musiya akadai nekuti ndindaswera naye. Kana ndaenda kunorepa kana ndanodii. Asi chindisiya ndinaye zvamai manje. Ndokutora mwana wangu. Ndaona kuti nyaya yakutoenda kwakaipa. Ndobva ndatora mwana wangu bva ndaenda naye kuna amai vari kunze kwavo vanoita zvehealth child care. Ndikati amai ndiongororerewo mwana uyu. Mashoko ari kumba uko ari kuti inini kuenda kwandaita kunorapisa mwana ndaenda kunomurepa. Saka ndiongororerewo mwana uyu. Ndobva amai vakagara nemurume wavo vese vanga vatori pamba. Ndobva vati inda vachidaro. Izvozvo apa akutotamba mwana uyu akutotamba netumwe tuvana uko zvanga asingaiti.
ndobva vanditi indava chidaro muntu zvakaita mwana arepwa izvozvi. Ndikati mheno ndauya naye kunoku ndisati ndavapa amai vacho kuti mumuongororewo. Zvikanzi aiwa indava chidaro. Endai zvenyu munovapa mwana ari right. Ndobva ndaenda nemwana muna December muya. Ndasvika kumba ndobva ndaisa mwana mudariro mune vamwe. Hakutotamba kubva musi iwoyo. Haana kusangana nechirwere ichocho zvekare. Zvikanhasi akatozopupura jeri rangu rapera. Saka zvakaitika ndizokuti tafamba nandakarima half hectare. Saka ndadaro manje inini ndakatora kufunga kuti no panapa pane tsoro yekusungwa kwangu. Ndikabva ndatora vamwe vanhu 2 vandandatsvaga kare vashandi vandachida kushanda navo. Mumwe wacho murume wemwana wangu ndichiti vasumukiro. Saka vakatandaniswa vese naamai vangu vandasara ndega. Ndakushanda kusvika takati January, February, March, February ndo pandakazotyora fodya. Ndatsvaga vamwe vanhu 2 vandibatsira kutyora fodya. Ndichiisa prime mubhani ichirembera mubhani. Mangwana makuseni ndakakwira pamusoro pebhani bandagadziridza bhani rangu kuti risapinde mvura sefodya yekutanga. Kuma 3 papasvika shamwari yangu ndobva achida kundikumbira pombi yekufiritiza. Ndobva ndamupa pombi. Pakumuperekedza ndasangana nemotobheki yemupurisa. Zvikanzi Nixon utura kuendawo paNixon kachikefu. Ndikati ndini handaumbonzwero. Ndikati ndini. Zvikanzi ndiwe munhu watiri kuda gara pamotobheki tiende. Ndokutoenda kwandakaita ndobva ndasvika uko zvikanzi tadiswa kachikefu ndiani wako. Ndikati mwana wangu. Zvikanzi ndiye ane nyaya iri kuno kumudzimai wako amhangara kuno achiti wakarepa mwana. Ndikati kwete inini handizvizivi. Zvikanzi ndonyaya iripo. Mangwana acho bva ndaenda kukoti. Ndobva ndasvika kukoti ndobva ndavharirwa. Kuvharirwa inyaya yekuti nyaya inenge isati yatongwa. Ndobva ndavharirwa. Ndobva ndagara 3 months mujeri. Ndokuchiona kuti inini ndinofira muno nekuda kwemanzwiro andanda kuita nyama dzangu. Ndokuchitengesa mombe yangu yandanga ndinayo yaive ndo yairiritira mhuri dzese kusanganisira nevavavo. Ndobva ndati chiendai motengesa mombe iyoyo kuti ndiwane kubuda muno. Ndobva mombe yatengeswa. Ndobva ndatsvagirwa lawyer. Ndobva ndaburiswa mujeri. Ndobva ndauya bva ndagara pabailout ndiri out of custody. Ndichienda kukoti kusvikira musi wa 14 September 2022. Ndopakazotongwa nyaya kukoti 4 Bindura. Ndobva ndawanikwa ndisina nyaya panyaya dzese idzodzo. Kubvira mapepa ese kwadhokota zvese zvakaitika ndobva ndawanikwa ndisina nyaya. Zvikanzi majistrate kuti handingatore munhu asina mhosva ndichisa mujeri ndichisiya munhu ane mhosva. Iwewe chienda kumusha unogara semararamiro awaiita. Ndikati ndatenda changamire. Ndokubuda kwandakaita mujeri ndokuuya kumba. Ndauya kumba inini ndakazonzwa musi wa 30 December 2022 zvichinzi kumba kwako hakusina munhu. Tiri kuona kuti pamba pako panenge pasina kana wani munhu. Ndobva ndakabva ndati pamwe zvinhu zvangu zvingaparadze zvimwe zvinenge zvasarira zviya. Regai ndichienda pamba ndokuenda kwandakaita pamba. Ndobva ndasvika kubva ipapo nanhasi ndiri kugara pamba pangu. Saka ndakaburitsawo mari yakati wandei nenyaya yandakagadzirirwa iyoyo. Mari yacho inosvika 1,500. Nguva yandaifanira kunge ndichiriritirawo mhuri dzangu yakapedzwa nejeri. Zita rangu izvozvi ndikafamba mara ino mtu ana tiri kutonditiza ndinondenda kutotya kuti manje tukazochema zvinonzi ndavaita sei vana. Ndenda kutofamba ndichitya zvokuti nazvino handina kunyatsosununguka zvakanaka. Nhamo yandirova kusvika pekupedzisira asi ndiri mushandi pakuriritira mhuri dzangu. Vese ava kana kuvabvunza ipapo havana kukura vachitambudzika. Ndaishanda ndichidhirikirwa kumamainzo ndichivashandira. Saka ndanda kuti zvavakura tomboshandawo tiri pamwe chete tichiita zvefodya. Ndibva vandiroera pasi saizvozvo ndo nyaya yangu chaiyo. Pamusoro wechangamira nawe kuti vanhu murume wekupokana naye nenhau yekuti mwana uyo akataura statement yake ega haana kutanga kutaurira kwandiri. Akataurira kumawitness mairi ini kana mukoti andakupinda takanzi amai garai panze hamuna yenyu mwana akanga akarekodwa achitaura paTV rakatobva matari panze nasisija kuti mawitness andisanangurira nhau iyi kuti mwana atisanangurira kutaura mwana wenyaya. Ndikama ndati saka mwana ndingaite sei naye. Ndikati ndanzi neava
mwana achiri mudiki dai maenda kuma CCW atazofeya chivana ndopa ndakatakura mwana vandaenda kumba kwamai ndikati ndauyawo ofisi nauyi kuti vandoti mwana yane nhau yako saka ndaanza kuti ndikusiye mumbotaurawo naye muzoti ari kuti kudii ndopa ndakanosiya mwana kuna ofisi apo ndatendeo kwandakaenda kumatutu ndopa ndakadzoka ndipapa paofisi ndikati ndati ndidzoke nditora mwana uyu achinzwa kuti zvafamba sei ndakatoona vatowanda maCCW akatonga atatomirira imimi nenhayo kuti statement iri kutsanangurwa nemwana uyo avunza statement imwe chete uyo akabvunza statement imwe chete saka nyaya atoenda kushamba kuvakuru vedu vemaofisi vanonzi vanachaomba kushamba ndikati saka imitoberekai mwana toende kupolisi ndipo ndakabereka mwana ataenda kumadzibao akasotirwa naconstable matanda mwana ibva vaendeonawo kuofisi akaenda naye mwana uyu ndokubva vanomufeya constable unobva vadzoka ati mwana ari kutaura hapana kana paari kupota saka tautonotora musungwa izvoti auyeku titabata musungwa imi amai vandapiwa umwe CCW wekufamba naye tiendai kubhindura kwadhokta ndobva taenda kwadhokta nemwana wewe ndasvika kumaofisi dhokta ndoto akatora mwana nobva vatatisa mwana uya avhunzwa statement abva ataa statement yake ndikanzi nadhokta zendichimutarise saka takatogara panze vatagara panze nobva mwana yavhunzwa nyaya yake nobva atsanangura mafambiro akatana baba vacho kwavari kutaura kuti vakaenda kunomurapisawo vataura kuti atsanangura mwana uya dhokta ndopakadzantarisa nobva atarisa mwana dhokta nobva atidedza panze kuti atakagara panze apindai ndapinda zvanzi amai tendai mwari kuti mwana haana kuzodimburwa tsinga asi akashuka mukati umu ndofana ndakaita 3 weeks ndichienda naye ndobepa racho dii ndaenda naye kwadhokta kwati mwana ndobva nyaya yazopinda mukoti ine mukoti handa kupinda ndakazigarai panze saka ndikutadza kuziva kuti pandakavapomera pacho ndepa nekuti mwana wacho ndaya naye ari kutotsanangura nyaya yacho nazvino saka ndaanda mutakura ine kuna baba vandakatovamba last year ndotogara kwadakugara mwana wangu da unomusenza sei basa rako rokuCCW? Ndizvaitira chii chakaitika? Mwana akauya ndobva ndashedza vamwe vavo ndobva ndava akutsanangura saka pamatsanangurira aita ndakaona kuti ndishedza vamwe vavo taure navo akaonekwa achinzi mwana weva matauriro yake ari kuita haaende kumusoro saka kumusoro kwaenda uchiona outcome yake yakabudawo sei saCCW? akaonekwa achinzi akabatwa chibhoro ukoti aenda kwadhokta eh dhokta akaita kesi yacho ndiani akaita izvozvo akatarisa mwana akazofamba nemumwe CCW ndikuti wachainzi denga signature yacho ndoita anofona nani mwana ari makore mangani akabatwa rekesi anga ne 4 years iwe mwana abereki tokuendesai panze kana tichauri mwana ane makore mangani 4 years iwe une makore mangani iwe firstborn yenyu nomurume wenyu ndeipi ndiva matwins aiti nomwe wangu asiro baba saka vanhu vofestibhoni dzangu matwins nomwe wavo mababa mune vana vangani nomurume 6 ezvino munomwe murume wamune pamukarambana weangaenda kujereka kuti angazotaina patakarambana anga atodzoka ndopandakazwa kuti mumwe achita ndichiramba achigara naye nenhau dzaaita idzi ndobva ndazoenda kudare makasenza chingwa yasiya mari pafamba pedu takangotenga injini ngoro takatenga injini ngoro nemubhedha zvese ndakasiya ipapa ndati takatora ngoziya akati zvinhu zvangu sezviri pano siyai mandangotakura tigumbezi tauro mapresident alright amai CCW mwana akarekuwa ane makore mangani 4 years right mwana atanga kufamba pamakore mangani tese right ndabvunza ndichabvunza vanhu vakagara muno nemi pamwe chete tichibvunzana mazvinzwa right mwana izvezvi ari kuenda kukiresha ane makore mangani alright kana mwana achienda kukiresha ane 4 years
Memory yake inenge iri sharp here inenge yakuziva iri zvairi kuita. Ndoda kuti mukangobvunza mukapindura Mubva manyarara. Right. Memory yake ini munoziva kuti inogona ichinda kukireshi inoswera ichitamba ida kana chaimbozva kuti chi anozoenda achitopika pakutotora gore rechipiri patoenda pachiti memory yake ichidzoka muchana akutoziva kuti izvi kutadza izvi imhosva. Right. Ndoda kubvunza ndichiti mwana akaenda kukoti ane makore mangani? Anga ane 4 years. Akaenda kukoti. Alright. Ndoda kubvunza iwewe musikana une makore mangani? 40. Mumba mako iwe mune mwana ane 4 years. Handitika? Iwewe une nemurume wako uyu. Unoziva here kuti munogona kuenzera misi masikati mwana akamugara apa asingazivi kuti kunonzi kuenzera chii? Regai ndikutaura zvandikutaura guys. Tine experience because amweita. Hakuna mwana anomboziva kuti izvezvi baba naamai vakusangana pamakore ati kutaura iwa. Naona? Regai tikambotonga imwe nyaya muno yevamwe vana kanga anotoiswa 5 years kachiti amai nguramba mupopotana nababa nonyaya yebonde. Vapei bonde ravo varukirei kabonde rani? Gaitoka munopya. Manzwa muno mudare muno. Varukirei bonde ravo. Zvamunoita. Iwoda kubhadhara zvese zvakaitika. Munhu ndoda kubhadharwa chine kuti ndiri kushungurudzika kuti mwana handichakwanisa kumutakura panhau yekuenda kuchikoro. Ndapedza cherero ndini futi ndiri kuendesa mwana kuchikoro akuenda ECD ne 7 years. Akakanganisirwa 2 years dzechikoro. Mari yake yekuti ndomubhadharira pandasungwa ndoyakazomutengera mapatapata muchero. Saka mwana ari kutambura. Shamari rega ndikuudze. Ndiri kutonga asina favor asina majera. Rega sawino zvezvikura nezvonenge musokuchira. Ini irombe mukadzi wako. CCW irombe. Education is very important. Education is very important. Kienda kuchikoro kwakanaka. Unoziva kuti wakutadzira mumwe. Unoziva kuti pandasvika apa pasiri. Mwana wako musikana uya ari apa. Akatoabhizwa nomukadzi wako. Ende zvikuitika kuti vana ava havasisiri kwauri. Kutaudzana ishe handina mwana wandotaura naye kunze kweiyo akaramba kuti nini handikwanisi kuti ndirege kutaura nababa vangu vese vakarambidzwa kutaura naye. Alright, ndogara newe here. Amugara neni. Asi zvanditaura kuzvinzwisisa. Ndio zvandatarisa. Maoko aya ita so. Kwa maoko asinga uchienda kujeri pano paakapera. Hapana. Gara ukadaro. Nona mweya yako endesa kuchikoro nokutsvaga kwako. Uyu musiya aite zvaakakuitira. Na CCW regaiti. Tinozvona musi wokana Mwari nguva yasvika. Gara ukadaro. Kana mari yawo wesa kukwira dai hazvina basa. Siya. Chikonzero chandoda kutaurira ndoda kuti unzwisise. Kana chitarisa so. Usadye zvimwe zvinhu zvinokupa nhamo. Wanzwa? Usadye zvimwe zvinokupa zvidhengerenga. Dambudziko iri. Ivo vana vako ivo vari kutaura kufamba naamai vavo vakaita zvokutamba misha yavo havagare zvakanaka. Ine umwe akatonyora meseji rega idare ringozvinzwawo. Nekuti vana ava ndaakuvatya kuti ndifambe navo kana kuti ndidini ndaakuvatya manje. Pane meseji yakanyorwa nemutwini weuyu. Vese baba hapana anozviziva asi ndoda kuti vazvizive kubva nhasi. Ndovaita sei kana changa mundibatsira kuti mwana uyu ndochivaita sei nekuti hana angu yakuvatya kuti vanondigadzirira kuti dzimwe nyaya. Ichangamiri. Gatererei. Alright, ndoda kubvunza message ndaiona. Amai vabvisa vana pauri vaisa kwavari ndomuridzi wavo. Une makore mangani? Ine ndine 46. Unorora mukadzi. Chokwadi. Unorarama. Ndoda kubvunza mubvunzo mumwe chete. Ndoda kuti ndibvunze ava ndiani wako vari padhuze? Avava ndamai vemaraini wavo. Ndoda kuvabvunza wamai vemaraini. Nai maamai vemaraini. Ndoda kuti unyatsondipindura. Ukaroorwa nemakore mangani?
Wakaroora uri mhandara. Uri pawakaita bonde nemurume wako unoziva kuti wakambotora imwe nguva uchitadza kufamba. Unoziva kuti ndompa wakabhulidha wabva kusangana nemurume waraudza kuti wabviswa umhandara. Unoziva here kuti paunobviswa umhandara panotombotora mazuva ikoko chaiko kuchishosha. Kutaura newe ndikunyepa. Right, waitira kuchibvunza kamwana mudiki akararwa ane 4 years unoziva kuti aifanira kutadza kufamba, aifanira kuramba achibhulidha, wanzwa achiramba akatotsemuka kuita kuti maronda kumaramara. Chinhu chouyu chakafana nesaizi yeuyu chakakura zvakaita mwana isatukura kumusoro. Wanga wakuchena kudai iwe bvisa dhuku rako. Shamwari da kuudza kufamba kwenguva. Usatambe neupenyu pawapa uchadzokera kufamba kwenguva. Waparadza musha wako, wabvisa vana kuna baba wavo, asi miriro nguva yaMwari ichasvika. Hapana chisina dambudziko ende hapana chisina matambudziko. Kana vana ine musingade uyu, kana iwe uchiita zvakuita zvokuhealth zvako, uchiita zvakuita uchirarama nokuguva, ibva basa racho mugavhumende yedu. Bosi nyaya ndokutaura nemunhu ari kumberi pakuziva. Wanza ende kana ari dhokota akaita zvokunyepa 4 years onzanzi akasiya tsinga. Unofunga kuti uyu bobo indanodarika uyu angasiye tsinga. Saka ndoti shoko rangu rokupedzesera ndogara kumba kwani pako basiya gari kumba kwani kwawako anomushauri ngazviti mwana anodaiwa anouya kwauri kana vasinga kudaiwa nyarara mari yako ina basa. Ndinotenda changamiki pandakutya ndepekuti izvozvi zvitiri panze apa ngatimi mwana pakubva pauya kuseni ane nzara ndobvega ndimutsvagire mabhanana apa ndobva ndatenga mabhanana apa ngatadiswa yatore mabhanana apa atarisa mai vake so ndobva atarisa pasi asi kuchikoro ndotenda chitomupa chikafu pana hedi teerera unzwe zvandokutaurira. saka sovanga vakuramba mabhanana aya izvozvi zvamai mandazopa mukoma vapedzera kubva panapa ndikati ndipirewo mwana wemabhanana. Teerera unzwe iwe vana ndovake ndakutenda ichandaa ndogara kumba kwako nohama dzako iwe. ndakutenda